zvingakwevera vatenderi venyu mumashure. Vabatsire ivo kukanda pasi zvose zvinoshoresa chitendero. Tipeiwo shungu dzokudanana nekuwirirana, pasina mumwe anoti ini chete ndini. Zvandataura ndizvozvo. Mutibatsirewo kuva namagariro anotisvitsa kuupenyu husingaperi. Amen. Pamusoro isangano dzvene rakaitwa naMwari. Chidzidzo chedu chechikoshi Sira 50 ndima 22 kusvika pa24. Sira 50 verse 22 to 24. Musoro unoti mashoko okukurudzira. Zvino chirumbidzai Mwari wezvinhu zvose. Anoita zvinhu zvikuru kwose kwose. Ndiye akatisimudzira kubvira pakuberekwa, achitibata namaitiro ake etsitsi. Dai akangotipawo rufaro mumwoyo, tive nerugare mumazuva edu muIsraeri uye narini narini. Ngaarambe achitiitira tsitsi, atinunure mumazuva edu. Apa ndipo paperera chidzidzo chedu chekutanga chanhasi. Chidzidzo chedu chechipiri chiri kubva muna 1 Vakorinde ndima yokutanga kubva pavhesi 3 kusvika pavhesi 9. Musoro wenhaurwa uchiti kusuma, kusuma. Chikomborero chokuitirwa nyasha nokuwaniswa rugare dai changova nemi chichibva kuna Mwari Baba wedu nokuna Tenzi Yesu Kristu.
Ndinotenda Mwari nguva dzose pamusana penyu nokuda kwenyasha dzaMwari dzamakapuwa muna Kristu Jesu, kuti muna zvose makapfumiswa maari zvokuti munogona kutaura uye munoziva zvose. Uchapupu hwaKristu hwakasimbiswa mamuri, zvokuti hapana chipo chozvomweya chamusina pamunenge makamirira kuratidzwa pachena kwatenzi wedu Yesu Kristu. Ndiye achakusibaradzai kusvikira kumagumo, kuti munge musina mhosva pazuva ratenzi wedu Yesu Kristu. Mwari akatendeka ndiye akakukokai kuti muwe neruvadzano namwanakomana wake Yesu Kristu tenzi wedu. Apa ndipo paperera chidzidzo chechipiri chanhasi. Ari parwendo rwokwenda kuJerusaremu akapfuura napakati peSamaria neGarirea. Paakapinda mune mumwe musha akasangana navanhu 10 vaiva namaperembudzi vakamira nechekure. Vakadaidzira vachiti, Jesu tenzi, tinzwirewo tsitsi. Paakavaona akati kwavari, endai mundozviratidza kuvaprista. Pavaienda vakabva vaporeswa. Zvino mumwe chete wavo paakaona kuti yarapwa, akadzoka achirumbidza Mwari nezwi riri pamusoro. Akazviwisira pasi nouso patsoka dzaJesu achimutenda. Zvino murume uyu aiva muSamaria. Jesu akati, ko vanatswa havasi 10 here? Ko vamwe vapfumbamwe varipi? Hapana kuwanikwa akadzoka kuzorumbidza Mwari kusiya mutorwa uyu oga. Akati kwaari, chisimuka uende zvako, kutenda kwako kwakuponesa. Shoko rakanaka ratenzi.
Zvino tenzi mungashirega muranda wenyu achienda zvake norugare, nokuti meso wangu aona ruponeso rwenyu rwamakagadzira marudzi apasi pose. Meso wangu aona ruponeso rwamakagadzirira Zimbabwean Australian Catholic Community. Ndingachienda zvangu norugare. Nhasi uno tinoda kuti makorokoto makuru kuna Baba Confidence Masvosva, chipo chatapiwa naMwari kuti vave mukati medu, vave pakati pedu, vatibatire basa rinoishorema, basa rinoera, basa rokuva musvitsanisi wedu isu kuna Mwari. Ngatitendei Mwari nechipo chakadaro. Nhasi uno mhemberero yatinoita inguva yedu, mukana watinopiwa naMwari savatenderi, vanhu vanofamba vachidzungaira murima, vanhu vanotsvaga chiedza, vanhu vanotsvaka rugare, vanotsvaga pokuzembera, vanotsvakawo muti wokuti tipinde tiwane mumvuri. Chitendero chedu hama dzadiwa chipo chinobva kuna Mwari. Hapana anozvisvitsa kuna Mwari nokwake oga. Chitendero chatinacho chipo chatinopiwa navabereki vedu. Nhasi uno toda kurangarira nokuremekedza Baba naMai Masvosva, Baba Chris na Anna, tichitenda Mwari chipo chawakakupai Baba Confidence